Yes. Welcome back to your favorite channel, and today we are discussing Ishia and Murizo. And Murizo, a few days ago, something happened. Pakatanga kubuda nyaya ma newspaper pachinzi and Murizo abatwa nemukadzi womunhu. And avarowa zvisingaiti. Pakatanga kubuda yatunzi and Murizo atokwadzwa zvisingaiti arowa akaita ngameno zvazvo. Then vavasitanga kuzonzi aiwa angobatwa but vazotaurirana vazodi. Then later on and Murizo akabva release video ndobva atanga kuti guys ininika, as you can see ndiri panapa and ndichiri bo. But I'm still working on seeing my doctors, and I'm still working on seeing my lawyers so that we can get to see what we can do. But you are saying part time, I'm not going to tell you anything. That's why also we didn't even do the video, because Tachirot and Murizo atanga wanyake utitsanangurira side rake story. So what happened is and Murizo manje release a video that has live. I know what actually happened. So according to him, according to his own side, I thought the inini kandrise nega. Ndangotanga ndakatobva kwandakabva kunoridza. Vandanorara mangwana monasi vanatodza sha iweka wakawina award nemfeso wangu sikanzi vanotana mazita ake. So nemfeso wangu sha yakuno sha. Timboita planning kana timbomwa or something anditi. Vanzi iripo muri kupi? Vatotiri ndiendi saka ndasvika udheni kwake aita sengari oti akasvika udheni kwake mbasha yamufeso wake vafona achiti kodhepi zanzi handitori pakati uyai ipapo handisika. And Murizo varawa mota anga aina Simba the Lion. If you didn't know Simba the Lion, ndiye mwe wakaimba naye futi song inonzi Hold My Hand kama wakambiona so varituna and Murizo pasim celebs ndipe mic ngirken. That one was something else. Those guys, they are talented. I can tell you Vatori one of the best vocalist, male vocalist in Zimbabwe. I don't know if it's vocalist, but I'm a voice akaipa face of art too. So what happened? Ngomana asvika manje kuside kwake. Hadza hatosvika tikangonopinda obviously akapinda mugate from Dweyananza asatanga akashiti panze but azoti aiwa itakazenge tatiri panze but tatiri mugate. So akasvikopinda mugate then ndobva pakamota. Saka hazina ndati kusha iwewe wadiko chikanzi aiwa mira ndikupechi semudhingi rakorera wangoida kumwarera. Vanatonzi sarudza apa vanasarudza vanatora ndakatora hadzi vanati achirega ndese chirega undipe glass atika so that ndobva ndati ndadira mukati munhu andatanga kumwa. So as tiri kudaro like according to what he said, it seems as if it happened just as soon as he got there. Angoti achingosvika kudai so tikadota time yaakasvika netime yaakanzi sarudza apa pamadhiringi aya ndobva asarudza raakasarudza ndobva atoenda hanzi ndakaenda kubhuti kwemota chichi ndonga vanga vatovhura bhuti remota. I don't know, but still I don't know, just tell me what you think. But this is what Andy said. Ndobva ndakuda kudira kadhiringi handobva vasvika mota raneexes silver yasvika ichivhara kwakune like nonga yakavhara pekubuda napo. Then ndobva atoenda novhara gate vatoloka bva so sanzi naendi ndakatombovunga kuti amufesi andiziva and it's a good thing, you know. Zisese hanzi ndakagara kupassenger seat then vandadaiwo ndida ku this side ndadai so ndida kuti ndaona munhu ava kustrecha roko vanatoti azikava munhu asvika achiti magi azikati asi vatanga kuti akutanga kutojamuka paya rasita kutoputika mafuse varudaro manje ndobva paita mufesi wake anonzi Simba the Lion. Asi vati tobo touch vatiza vatoti shet jurawo varwa mbozo. Then mwe wacho hadzi the other female friend anonzi vangu ndiani akajamba futi bvatisi vatiza asi vese apinda mudheni vauya akabata muchi mugogani anditi futi zvikanza kumana ndokudambura panapa munhu wese ngaapinde mukati. Hanzi vese vatanga kutofonera bhebhera mufesi wake mufesi uyo ambafonera mufesi wake anga achinzi tanyanyiwa zara nyika or something like that. Vamufonera shamari shandatoona mukadzi wangu tazomubata chichichichi atorina Andy Murizo ndarotoita zvekutoita se saka kuti kuti Andy Murizo pane zvakataura unprintable words ipapo dzekutoka neniwo ndaita mwana mudiki pakuzitaura, but there was something that was said which is quite, you know, something else. So zvaitika zvinhu zvaya zvaAndy Murizo ndobvaita se ndobva atotanga kutonzi atoda kubvundura akutotanga kutojambiswa akutoita se mufesi akutofonera mufesi akutotaura kuti amwana nhasi toda kuita wastaki mufesi anobva asvika manje like wacho unonga ndiye ainyanyoputika wacho because pane anga achinzi nyama yaro then umwe wacho ndakakana zita rake.
vasvika vakomana vakaita kunonzi vatanga kutotanga jambisa hanzi nenyaya yotanga nepfuti ini ndakatoti munhu anepfuta mana ndoitova stuck panapa hanzi tobva ndatoito calm down bye vatanga kutonzi iwewechi hanzi ndaitonzi pozai mapoza achitora mapicture yorasei chichi achitora mapictures hanzi ndipaipai hanzi vanafonera mufesi wangu anonzi Simba the Lion ko Simba gwani Simba vatimira ndikufonera polisi mudara tondowari zviri kuita bo since ndaona mukana wekutiza hanzi vandaita calm down ndichitira kuti since ndanzwa kuti polisi iri kuuya mandachila but manje pane nyaya yataura panapa ataura kuti hanzi mufesi akati hanzi ini ndogona kuita zvandoda ndogona kuita yandoda shamari inini ndogona kuita yandoda ende hapana zvandoitwa handisungwa handite sei why because isusu hautizive titori vanhu vakuru isusu ende pakutaura kwavo vanga vachiti inini ndiri hanzi security personal security angainzi ipersonal security yaprofet but endi manje anotaura zita raprofet angotaura kuti hanzi aprofeti vahombe handika prophet hanzi maprofeti mahombe waya of which kana chitaura kuti maprofeti mahombe probably is one of these prophets atinawo muZimbabwe vari very very popular handika yes it doesn't matter kuti iwe inobhelieva kwavari here or not ndiri kungotaura chete kuti one of the prophets who are prominent handisika maprominent prophets muZimbabwe ekuti ukangonzwa kuti maprophets unofunga nezvavo ndiani nani number 1 prophet Makandiwa number 2 kana ichi number 2 asitaura kuti ndo like according to ma levels awo no asitaura izvozvo ndiri kutaura kuti ukangonzwa kuti maprophets unofunga prophet Makandiwa prophet Magaya prophet Tifred unofunga naapostle Vutawashe unofunga kana taura afuti kana taura kuti apostle which means that tisifana kutovaisa because panzi prophet handisika saka apostle Vutawashe tisatovaisi because ava ndiapostle even apostle Chiwenga tisisavaisi ipapo because havasi kunzi prophet Chiwenga asi dei taivaziva nekuti prophet Chiwenga tingadai tavaisa then saka which means pane painani Prophet Hubert Angel, of which Prophet Hubert Angel is now based in the US. So Prophet Hubert Angel tunobva tavaisa pasaida vapo ipapo. Prophet Shepherd Bushira tavaise ipapo futi. Nona Prophet Afluka vese havasiyo muno muZimbabwe and havasi kugara muno. Papaina na Prophet Sanyangore, Siyanyongole, something like that. Because now havasiri muno mufuta mino vaku Middle East kana kuti Asia mino kwavavo. Because no is not like very popular. So kana takutaura nezvenyaya yekuti maprophets parosara paina prophet Emmanuel Makandiwa na prophet Magaya handisika of which manje atanziva vanenge vachitochi saka kurati vanotofambawo nechinepfuti ndo one of the issues dzandabata kuti mapersonal security emaprophets vanofamba nepfuti handisika ndozvazvichitoreka because atarati hanzi akabuditsa pfuti ipi vaazopinda mumba vaazodzoka ainimwe futi pfuti like anga ane pistol but anga achara mazita epfuti hanzi AMG machine gun chichichi I don't know ine anga handizive nechipfuti kana yanyaya na AMG machine gun zvezvatoa zvitoti kana takona movie bebe toatazonzi iyi ndinonzi AMG iyi ndinonzi chakati AMG haisiri here yaya yekuti inoita kusvika mapfudza imwe seyaya neche chinonzi chichechi chechinzi chekuti vanhu vanosvika wabvada bum chinochinezi buri rakadai kana kuti munoita kugadzirwa nenge nemakumbo yaya ivaita kunzi haisiri AMG re I don't know kuti munhu yakapfuritsa bhozi iyo inorema I think ndosaka chitoita zvekuiswa pamakumbo nayo. Alright, anyway, let's not talk about that. But that's usual. The personal security was a certain prophet. But according to what he was saying, tazoramba tichiteerera tichinzwa. Pane pazara nyaya yekuti hanzi kuwaterfalls. Hanzi ndakazina kunoripota nyaya yangu. Ndakaenda kunoripota kuRodsview Post taityika kuti tikaenda kuwaterfalls. Prophet hanzi vanenge vanoita madhiro, vanenge vanowirirana or something. I don't know. There's something that happens kuwaterfalls na prophet yawo. Then ndakataka kuchita sekuti takura kuti the nearest prophet ne waterfalls anenge prophet Magaya. So probably munhu akanetsana naye anogona ngari munhu wekwaProphet Magaya inonzi security yaProphet Magaya probably. Saka anga achitaura achitanzi nyaya yacho yakazoita zvokuti patakaenda kunoripota maCID auya takuenda nawo hanzi maCID akabva atoenda kuna prophet nemurume waya wanga anetsana naye ndo vakatozoenda vakatozoita vakaita vangodhiladhilawo. I don't know kuti pakaitwa madhiri kana kuti but hanzi takazongomusiya nemaCID. I'm not sure kuti nyaya yacho yanga iri nyaya yekuti vakazongoita inonzi ngonzi kana sort of vakamupa warning. I think vakangomudza kuti
hafanira kuita izvozvo. But and muridzi achara kuti inini handiriseni I'm going to go and report and ndichatoramba ndichitoenda ndichitoita kuti nyaya yayo itoenda kure. Ndozvaataura. Hanzi inini I respect you, munhu wacho akanesana naye. Because anga achitanzi inini mukadzi iye wandinonzi ndakadana naye kana kuti handitomuzivi kumuona, ndikatomuona kuti uyu number 1 handimuzivi, handizivi nezvake, number 2 handakana phone number dzake, handitombozivi anything about that woman. Ndakatomuudza ndikati fonera munhu wako uyu, nhamba dzangu ndinadzo, wofona una kuti pane here dzinobuda kana nhamba or anything like that, kana even mufoni mangu. Which is zvanje is quite tricky because pamwe vanhu vakaseva nhamba dzakanzi kana kuti mangos, kana kuti sekuru nhingi, zvogona kuitika izvozvo. Kana kuti nhamba idzodzo dzogona kunge dzakatodelete, vanhu vanenge vachizana namba nemusoro mazuva zvinoitika kuti vanenge vachizana namanhamba nemusoro. Iwo ungadairi nhamba dzemunhu wako ungagara wakadzisevha here, wasatombodzisevha, unenge uchingofona. Plus vanhu vanenge vaine mafoni namba mamwe futi anenge asingazivikani, saka unoona kungoita zvokuti tone nhamba idzi dzinoda kupa nhamba dzaanenge asina. So it can happen. So these things it's quite tricky, guys. I don't know, what do you think? Do you think kuti Andy Muridzo aitomhanya neBaby Shower kana kuti unofungidzira kuti Andy akangobatanidzirwa? Because zvinoitika kuti iwe kana uri mufesi wawana mukana utoona kana kuti mukadzi wako aina Japraise, pane time utoona kutozviitira kuti ndabatikidza Japraise. Isenda unoona kuti Japraise achichitaura naye zviripo, or unoona kuti Japraise wanga ane mukadzi wangu, wobva kuti sinzi ari munhu anozivikanwa. Ndikandotanga kutotora mapictures nemafoto nechinechi kuitira kuti nditese timugadzirire size. Zvinoitika izvozvo. Whatever the case might be, I'm not trying to imply anything. I'm not saying Andy Muridzo haana kudana nemunhu, neither am I saying Andy Muridzo akadana nemunhu, and I'm not saying vakomana ava chandongoziva ndechoti zvavakaita zvinofanira kunge zvisingabvumirwe. That's what I know. According to mutemo wepfuti or mutemo muno muZimbabwe, pane mutemo unoti hazvibvumidzwe kunongedzera munhu pfuti. Hazvitombobvumidzwe whether uri kutamba kana muri sei, as long as iri pfuti kunongedzera munhu pfuti kudaiwo hazvibvumidzwe. Ndozvandoziva, itori mhosva iyoyo. And also panyaya yepfuti dzacho dzakarejiswa here kana dzasina kurejiswa, ndoye munyaya iyoyo. Pfuti muZimbabwe pfuti unobvumidzwa kunge unayo, but according to mutemo unofanira kunge wakairejista zvichizivikanwa kuti pfuti ndeani, nyaya zvese zvaunenge uinazvo ichitariswa ichigara ichizivikanwa, so that ikazoshandiswa kupfuura munhu inokwanisa kutracewa back to you. And that's one thing that I love about Zimbabwe, because pfuti hazinanyanyisa kuwanda straight, like haasi munhu wese anongowana access to pfuti, which is a good thing, because tigara tichingoridzirana pfuti every day. So I don't know, guys, what do you think? Do you think kuti zvakaitika, kana do you think kuti pfuti idzo dzadziri registered or they were allowed to use them, or I don't know, what do you think? Let me know what you think in the comments box. I will see you in the next video.